Nyika yeZambia aiwa youya yoshainira vagari venyika yeZimbabwe vachiti aiwa isusu have got our solid currency yatinodada nayo and we depend on it. Tasiyana nedzimwe nyika vanouya aiwa vachiwanzira mutungamiri wenyika vemasodanzo Mnangagwa asi vanhu vakazonyasa kugara vanoti aiwa ichokwadi zvachiri kutaurwa. Sanapinda mashoko abuda achitaurwa nemaprominent activists emunyika yeZambia. Tobari kuti vasubscribe like utina on the bell icon. Tichipinda pahendo naJoseph Kalimba anonyora achiti in Zambia no one uses United States dollars. An ordinary Zimbabwean may die without touching a US dollar note in their life. We are happy with the culture. It's only the rich who have dollars. Yet people who use US dollars every day, even for shopping, are the ones who call us US puppets. Domashoko inoitaura panapa achiti aiwa an ordinary citizens munyika yeZambia can die asangana kubata a foreign currency. Noda kuti nyika yavo iri stable, very proud of their own currency. Ende vanotodependa kwairi ndoyo yavanotoda. Munhu anotofa kana kuti munhu haatofariri kutobata the United States dollar nokuti anoona kuti haitomubetseri. Ndo mashoko ari kuyaitogwa panapa ndatikona Joseph Kalimba ari kuyachiudza vagari vemuZimbabwe chinova chokwadiwo. Nyika yeZimbabwe people are not proud of their currency. People they are saying aiwa zvinani ndigatogara ndakatostoka ma-United States dollars noda kwokuti aiwa currency yemunyika yedu inogona anytime zvogona kutongochinja. Muri Zimbabwe tinoona kuti aiwa panapa vari kuudza vanhu kuti aiwa vanofanira kuva proud netheir currency. Tudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko nemashoko ari kubva vaZambia. Pinda kume section medu musaona subscribe kulike chete notina on the bell icon.